Pambana Florence. Ndimi Pambana Zafi. Ndimi changambileni yetu Amerikeni. Nyaya ndekuti uya kudare tikurukure zviri kunetsa mumusha. Yanembo dzako zvipamakadare zvisaitwa daro ndi Florence zvichitara kuna Zafari dzese dziri mhuri dzekwapambana. Ukamanyiwa wakamira sei? Ukamanyiwa wakamira sei? Munini wakamira. Munini wakamira. Munini kwaluno. Ari panare. Ari pamuno. Okay. Alright. Kitabu chichanisa. I'm sorry. Changamira. Ndini Florence Pambana. Yai pakati na baba Munini wakauya kumba kwangu 2019 uri musi wa 2 November. Ndandisipo ndandakwira muguma mutsvaka humbi. Baba vanga varipo zvese nevana vanga varipo. Saka ndazodzoka vanonzi baba Munini vakasvika pamba makuseni vachiti vanga vachibva kunesa maruva kumakuwa. Zvadaro vobva vasvika vachitaura kumukoma wavo kuti izvo mukoma ndarota hope muchinzi mutore kahari muise pachikuwa kuti zvinhu zvenyu zvinyatse kufamba zvakanaka. Mukoma vanonzi vakadavira vachiti iwewe itaiwe nokuti ndiwe wadii ndiwe wazviudzwa ine handina chendogona kuita ipa. Baba anova murume wangu ane system Tobias Pambana ane system yokunyika kukachibhuku every week ndotori upenyu hwato kana hama dzavo kana vanoziva ndozvitori vaitodaidzwawo baba Munini vachitomboya vachitandarakisa. Saka vainyatsa kuziva kuti aidha chitatu kana kuti Satati. Saka vakabva vasvika iri Satati makuseni vachibva kumarinda. Vanzarwo vaMunini vakapinda mumba ndokutora kahari. Vatora kahari ndokubva vapinda mukicheni. Hamuna arimo. Baba vekwangu havana kupinda. Vana vanga varipo. Papa nevana 4. Vakomana vairi, vasikana vairi. Vatova mwana wacho first born yangu iri yapa. Anga aripo ne second born. Yetisina kuya nayo. Panova ndo pane nyaya. Zvadaro baba Munini kwakaita zuva. Vaita izvozvo mumba mangu. Vaita izvozvo mumba mangu. Remangwana mwana mukomana number 2 kune uyu akabva atanga kudoro. Ndakasumudza runhare. Baba Munini uyai kuno mwana arwara. Baba Munini vakadavira vachiti saka uri kufunga kuti ndindamuroya here? Ndiri kuti mwana arwara uyai kuno muone zviri kuno. Zvikasinzi ndo zvendiri kutaura kuti uri kuti ndini ndamuroya here. Enda kwese kwaunoda. Handina n'anga inondibata ini. Zimbabwe ino yese enda kwese kwaunoda. Haundibati. Ndikati ko hari yamakamboisa ndo pakatanga kubvunza mubvunzo wangu. Hari yamakamboisa kuchikuva yakambenga inei uye makanga munani uye muno right here yekupinda muchiisa hari muridzi wekicheni pasina. Zvikasinzi hauna mutara. Saka ndo zvandatotaura izvo zvedu kuti iwewe enda kwese kwaunoda handina n'anga inondibata. Wow. Saka nekudaro nguva yacho iyoyo mwana wangu anga ari serious. Mari ipapo yakatanga kubuda. Ndakatanga kutora mwana kufamba naye. But hazvina kubatsira. Mumashure baba Munini vakambokumbira imbwa handa yavakakumbira yanga yakatengwa nayo iri mukadbox. Vakandopedza 4 months vanayo imbwa iyayi. But mwedzi wechi5 imbwa yayi ndakaona yakamira pakati peruvanzi. Isingachagoni kana kumira kana kufamba kana kuti kuikandira bhonzo kuti iri. Ndobva ndachiti kuna mukoma wacho. Ko nai mbwa iyi yauya sei? Mbwa yauya nemunhu. Tikatarisa distance inogara baba Munini. It's 4.5
kilometers imbwa yaifambi, which means imbwa yauya nemunhu. Ndikati ndoda kuzoona, ndoda kuti kana vauya pano ndovabvunza kuti baba Munini, imbwa iri kukura here? Vabva vauya ndabva ndavabvunza, baba Munini, imbwa iri kukura here? Ndikati iri kukura sei? Iri kugwauta ike zvinorava zimbwa. Ndikati mamunzwa munin'ina wenyu? Tobva tanyarara. Zvadaro pane mwana wavo ari munoticha angatidzidzisa kwamugoti. Pokutanga ndini ndakakumbira mwana iye iwe tiri kutaura nezvake pane nyaya. Wabva mwana abva ambonogara kumba kwamukoma kuye achichengeta zvakanaka-naka. Zvadaro wabva azodzoka kumba ari pano ari kokuseni. Muzaro wototi. Kanonzana. Zvadaro mwana uya iwa baba Munini wabva vauya vabva vakumbira kuti ndokumbirawo mwana kuti aende anochengeta kumba kwamukoma nokuti mbavha dziri kunetsa. Zvemazviro kwazvo ndikati mwana akambogara yazvino nebasa rese. Mwana uya aenda ikoko anoti iye akarohwa nechinhu chaanga asina kuona kuti chii. Wobva angotofenda usiku hwese. Anoti akazofefemuka kuma5. Paakafefemuka paakuti achigezi ndopaakaona mumusoro hamusina bvudzi. Saka mwana haana akasika kuzvitaura. Akangotaura kuti pamba pamukoma pari kunetsa. Ndikati chii? Sezvinei ndandine munin'ina wandandigara naye ini. Anga akafirwa nemurume. Ndobva auya 2006. Obva auya achikumbira kuti kupotera kuna baba mukuru. Ndobva ndandinaye ipapa pamba pangu. Ndo akati pamwana uya mumusoro kwapa pakaitwa sei bvudzi hapana. Zvikazinzi ndakangomugarisi. Ndobva ndakati ko iwe unogoti wakamuka bvudzi pasina. Ndopakatanga kurondedzera kuti ndakarohwa nechinhu ndikarara handina kutomboziva kuti chii chakaitika. Ndakazomuka ndoda kuti ndichigeza musoro wangu ndokuona bvudzi hamuchina. Saka mwana akatanga kuti kuramba achingeta dambudziko iroro razonyanya pazesi pachiharichi. Ndopaakatanga kuputsika. Zvadaro hapasisina mwana wangu asina dambudziko. Vese vana vangu vari 6 vese vane matambudziko akasiyana-siyana. Mashiripiti, nyoka, nyuchi, mheni chaita yakatomborwa pamba pangu. Madumbu yaya anogadzira mwena wakadai pakati peruvanzi. Zvadaro ndobva ndaendawo kune mubatsiri. Mubatsiri uyo akatanga kundibvunza kuti ane chigayo ndiani. Ndikati ndi baba Munini. Zvikazi ndine munin'ina wenyu, mune munin'ina wamunogara naye. Ndikati ichokwadi. Zvika ndiwa ruda kuuraya mwana wangu. Mwana anga kutotamba nhova. Jaya ranga riri kuma20 chakuti rakutotamba nhova. Zvakanaka. Ndichidzoka pagodobori kwe. Ndakasvika kuti kune munin'ina wangu iwewe naZafari mabatwa. Saka kuti ndigare newe panapa izvozvizvi anga ane pamba panga achimbochengeta. Saka anga achibva ikoko achizoya achirara kumba kwangu. Ndikati kuti ndichigara newe panapa hazvichatogoni kuti ndikutarisane newe. Hazvichagoni, ndinogona kupinda mujeri nezviri kuita mwana. Saka akaenda kuya kwanga achichengeta uya. Mumashure macho munin'ina wangu akumbira jaketi remwana wangu musikana anonzi Messi. Kwakanga kuchitonhora. Zvadaro akakanganwa zvaakakanganwa rukuvhute rwemwana mujaketi muya kanga akapisika kadai. Ndikati mwana achibvati honaiwo. Saka taiziva pegi rakanga rapega mwana uyu. Mwana uyu akanga atoshaika, akangoshaika zvisingamvisisiki. Akatonoviga bulawayo. Apa papa ane 3 years mwana iye afa. Ndikati aindanorasa mutoireti. Ndoda kuona kuti anozobvunza sei. Akuda kutora jaketi mwana uya mumainini vaya. Akuti Messi, mujaketi mako hamuna kuona zvinhu here. Messi akati hanangoona chinhu. Saka pazobuda nyaya iyi ndobva ndachiti right. Ndoda kuti ndizive kuti rukuvhute rwaungaona rwo iwewe waimbokushandisa chii. Zvika ndaishandisa kurapa nhova. Ndikati wakurapa here zvendisingazivi. Apa mwana wangu ari kutamba nhova. Zvadaro tapedza ndobva munin'ina ndakatomudzinga atova ne3 years ana ainonzi Sara Musemero.
Saka muri makona kuzitwe room omwe romwana ane 3 years. Mu jacket re mwana ravanga vakumbira. Mwana oyanga ane 3 years afa. Tozomona iye ane kuvhuterwe mwana iye. Mwana wemwana wake sikana akaroorwa kutsanza guru kuno musoja anonzi Mavusani. Zvadaro ndobva ndatoti ini muningira kuti ndichagara newe panapa ine achadii. Ndakundomurova zvichiwanda ndashatirwa. Ndopakataura kuti sisi munongondidaro henyu. Nede maiziva vana venyu, nede maiziva zvakaitwa nana baba mimi. Ingade musingatombondirovi. Inini mungangotondirovera nyaya yerukuvhuti. Zvakaitwa vana venyu, nede maizviziva. Ndikati uri kutaura kuti zvakaitwa vana vangu nhasi, ko iwe wakazviziva sei? Ende wanga uri pai. Wai wakuda kuzozvitaura nhasi? Nyanza ndizvo ndikutokutaurirai. Zvadaro baba mina nemunin'ina wangu vanga vasingaposiwirirani mazuva ese. Kugara kwese makore ese vava vasingawirirani. Asi zvakandishamisa ushamwari hwavo. Baba mini vanga vachiti vakasvika pamba namai nini vanoperekedzana 2 hours variko. Ndozomubvunza inini, ko iwe kuperekedza rudzii? Ndobe ndiri kushaiwa mabhurukwa emwana wangu. Ndobe ndiri kushaiwa sketi yangu. Ndobe ndiri kushaiwa hembe yemwana wangu yakachekwa chipenga chiri kumusana. Yakatonanikwa iri palaini. Saka zvobva zvambira zvakadini. Kwese kwendinofamba baba mini ava ndinovabata. Kwese kwendinofamba kusanganisira nen'anga dzekugana chadzo dzakafona dzichitaura nekugara kwavo nedistance yavanogara nepanogara mwana wavo. Zvichinzi nyaya iripo ndekuti vanga vaida kuita mwana wako manirishwa. Saka zvadaro muna December ndakaenda kumba kwavo baba mina. Makuseni kuma5 ndandasvika. Ndobva ndasvika. Gogogoi wabva vabuda vese nemukadzi. Vabuda vese nemukadzi baba mina. Ndikati ndauya bamaini ndoda kuti ndibvunze kuti baba munini ava musi wa2 November 2019 vakakutaurira here kuti vayauya kwabvumbe? Maini vakati havana kunge vaziva kuti baba munini vauya pi kwabvumbe. Saka maini vakada kugogoda. Ndikati maini imi matodavira kuti hamuna kuziva kuti murume wenyu akauya kwabvumbe. Saka chitonyararai mandidanirei. Ndikati handigoni kuti nditaure nemurume wako iwe usingazivi. Saka takataurirana ipapo. Baba mini vakaita vavhumuka ava vari apa. Vakaita vavhumuka kuti bvudzi muchigare. Ndikati sezvo mataura izvozvo bamini. Bvudzi remwana wangu ndiri kurida. Mamini bhifi yemwana wangu ndiri kuada. Zvese nesiketi yangu ndiri kuzvida nokuti uyu sara akazvitaura kuti ndakapa baba mini. Zvimamini bhifi nesiketi. Bvudzi remwana wangu, masiketi angu, mamini bhifi angu ndiri kuzvida. Ndiri kukupa 3 days kuti ugadzirise zvinhu izvozvo. Akati ndazvinzwa. Ava vari apa. Mazvinzwa iri baba mini. Gadzirisai zvinhu zvinaki. Akati ndazvinzwa. Baba mini mazvinzwa here? Akati ndazvinzwa. Ndichibva ndabuda. Saka kubva muna December yamo towards Christmas 3 days asati dzakwana. Ndobva ndachizoenda kumba kwaticha. Ndichindoona mukadzi wacho ndakanga ndifunga kuti ticha avariko. Ndobva ndasvika zvikanzi ari kuonini kundomaka mazama. Ndikati right, kana achinge auya murume wako iwewe, ndoda kuti afone antaure, tindotaura tiri kumba. Muno murukesheni handisi kuda kuti nditaure newe. Ende uri muroora, but chirega ndikuudze zvandanga ndafambira pano. Nyaya iri panapa ndakasvika kumba. Saka murume wako kana asvika wozondifonera. Nanhasi achiri kunomaka ma-examination. Haasati adzoka ticha. Kuuya kwaakaita ndakandifunga kuti achafona. Togara pasi semhuri tichionesana. Haana kufona kusvikira nhasi. Ini ndazogara manje ndobva ndaona kuti ndikaramba ndichienda kumba kwavo kuti tinokuvadzana. Plus ndopedzisira ndamuzvira. Saka zviri nani regai ndiuyewo kwangu ndichangamira. Ndo nyaya yangu. Iyo irikutaurwa iyo zvakana. Ndikati tiri kutaura ini ndinobhukana nazvo. Kuna wako nditiri nazvo zvikudzi ndakatora doro kukupinda pamba kungopenga kwakutora doro kwakungoisa pachikuwa. Izvo zvinotoda kuti kana dai munhu anotenga anofanira kutombongorwa kuti mari dzakakwana. Right. Izvo handinasoziva inini pandakaisa doro
pachikuwa. Mukoma wangu akabva akaenda kuDRC. Abva kuDRC akaenda kubasa rawo. Vatsoka tapakaita noti mabiko ekuti kutambira kuti mwana ari kumusanga. Andizika vakabika tuwa. Vabika tulo rere andizika. Vakandidana ini. Tikazvona zvikasinzira iti pira doro iri. Tikati aiwa mukoma aripo ine andikapiri ngoma aripo. Tikati azviti kuti azvitaurire iye ega padoro iroro. Iwe unofana kuchitaurira kunani mukoma akauya zvakanaka, akafamba zvakanaka, mhuri yake iri pano iri kuramba zvakadii zvakanaka. Shuwa ndo zvandakaita doro ndakapihwa naiwa wavo chiisa pachikuwa tikataura kunana Shuwayo. Mwana Shuwayo we mwana uya akafamba zvakanaka, haana kuita mbonje, haana kuita sei, andisika mhuri yake iri pano iri mhuri yechi ndakasara ndiina ini ndichitochengeta zvese zvainetsa ndindaitozvifambira. Mwana arwara ari zvimwe zvacho yaitira kuti chindotora muprofita tichiya naye tichiita zvese tisina mai kwangu. But pakauya mukoma pakabikwa doro kuti tinotenda mudzimu yedu kuti itese yatitungamira kuti mwana auya asina iwe asina mbonje. Right. Tapedza paya shuwa mutambo takatamba tichimba zveperi kanyi. Mukoma ngo asimuka ndindoya titotamba zvapera izvo. Mushure maizvozvo tapedza ipapa. Pakazo mai gura vanorapa. Mani vari vangazawa vanombouya. Vakabata chikamu chechi chirimwe doro kuti anzi ngazawa akakumbira kuti aite se ambobikira zvikazi poto akuiti. Vakabika doro ini ndaitisipo handina kuzviziva. Doro rakaisvika pakuipa ndisipo. Mukoma wangu manje raipa zuva raipa doro riya ndakafundiwa kuna 7 o'clock dzimandiko. Zvikati uya kuno zvikati kudzimai iwe unoda kuenda uko mune usiku mati kusina mangwana ayo pampani munhu arikurwara. Alright. Inire gani ndichitokasa ribiri kundigeze muchindibikira sadhuko ndikasika kune problem irikuka havazi kundibikira. Ndosvika ndichitotora mdzora zvichi. Watokumidza paipa ndikugeza uko ndapedza ndakasa pa chitochi changu chefoni netsvimbo ndinoti chandiona apa ndinoda kuti pakusvika kumba kweka ndakasvika pambaso ndichiona vanhu pane choto changa chiri panze mukicheni mutori nevanhu tikati asi pane izvoni hana yakutodini yakutorowa. Ndasvika papa ndakasvika kutambirwa nevanhu vari panze vari kutomwa doro vatomwa doro wake ndafunga kuti pane zvaitika. Mukoma wangu ndiaona mukoma wangu andaizona mukoma chii zvikanzi yaipo ndekuti unozonditi iwini ndakudirira doro ukazozwa kuti kune doro rakabikwa. Saka mai guru apapo pane munhu waakarapa akati iye ndinokumbira kuti ndibikire doro panapa ngozi mbuya ikwedu hakudini hakuiti. Saka unozoti ndakudira ndati uone zviri kuti zvikuitika panapa. Tikati zvakanaka mukoma asi zvozadaro mataura here kune vekwenyu kwaziwa imati kuti pane mungazi atokubikirwachi makataura here usati rabikwa kuti muchishandira mukicheni miyamiyo makataura here zvikati handa akanditaura ndikati angazvini ngazviti. Izvi zvakamboitika kupi yekuti mai havapo ava vari kuchikuwa baba vari kunzi vari kusvina doro ravo isu hatina zvatataurirwa chii chiri kumbonyatsokuitika. Saka pakauya mama wavo ndopandakabva ndavataurira kuti ndozvakadii ndozvataona asi ini ndakazona chidimbu akaona zvese musikana uyu angarotaura dzimesi ndikabva ndati zviri kumufamba sei. Musikana akataura kuti akaona chii? Uyu musikana aiti akaona vari pachikuwa vaine focha zvichireva kuti pane zvavanga vari kutoita pachikuwa kuti asi zvavanga vachitaura hapana anoziva kuti vanga vari kutaura kuti asi ndio wega vanga vari mumba imo baba vari kusvina doro vari panze. Ndomangwana nacho papapa zvinokoma ndo pakabva patanga maproblemu aya ese richimangwana racho kubvira ipapa vapadzidzo nematambudzo akachitendereza but anyway vataurawo maonero nemafungaro zvinodiwa futi. Ndingati kubva ipapo pazotorwa pamiri vanhu vakazobuda nechikara vachibva vandomwa nababa kubva ipapo murume wangu haachakwanisi kutaura haachanzwi kutaura izvozvi kana mukavabvunza manzwi haachatobudi kunzwa havachanzwi. Vakapuwa chikuwa doro vakapuwa doro rakanga raradirwa nababa miri
Saka izo zvizo. Toenda sei? I think unoenda useri azina kuganya rukumba akakangariri pamba ipapo unaenda nalo kuchukua ndobva ndaenda ndakatora pamba ipapo tozvizimuriwa andinobva nenduri duri rakabikwa ipapo mamaenda nalo kuchukua kwakubani panenge nekuchukua chipokiana chinodopirwa akarometika kuyo imi pinga muri kuti makaenda nalo kuchukua ndizwa kuti chipokiana chikokene chaibikwa pakiche chichitengeswa chipamukiche imimi kobeti nyani chamira watiende kuseri kwechiro asi dambo kubvunza kana wanautara zveshuwa imimi pamatanga kutsanangura mati imimi taipemberera kudzoka kwaita mukoma kunyaranyarana kubva kuDRC bata vana vakutaura kuti baba vangu vari panze muri muba mega and uye ndofunga kuti mamuri 2 maipemberera muri 12 patakapemberera iuye pamukoma tena takatiitisa semunhu ichi chipokiana chakabikwa ndo chachirunzi makaenda nacho pachikuwa mai wasipo ndakatina mukoma wangu takatiitese mukoma makaenda mese namukoma pachikuwa namukoma kukaishaibikwa mukisheni kana kuri kutengesa makaenda here pachikuwa musuru mukoma anga aripo kokenezika chaibikirwa mukisheni asina kubuda makaenda mese pachikuwa takagara mumukisheni makaenda nacho pachikuwa atamuna musiko chikokene chinoningirikere chinopiriwa here andozvatazokubvunzai kamatanga mabvunzai takaenda pachikuwa ndopatazokubvunzai kuti chikokiana chinondopirwa here pachikuwa but mamadobvuma kutenderaka asipiri mimi amai murume wenyu tadza kutaura nekunzwa zvakatora nguva yakadini kubva pakamwa doro rakapiwa nababa nemunina wake tadze kuita zvese takatanga kusanzwa tichitongotiwo pamwanina nini zvabva zvazouya dambudziko rekusatotaura havachatokwanisi kutisanganzwa zoti kana zvese zvatikuita hapana zvavari kumbonzwa handifungi taurai tinzwe mama vasinza I'm sorry, mindset. Munini wangu niita munini. Ndakandida kungobvunzawo masharukwa varimo kuti chikokiana kana chichibikwa ndichinobikwa nenjera here. Njera handivere tinoshandisa kuchivanhu chedu. Zvisinei nezita redoro. Asi njera ndiyo yetinokoshesa. Saka ndizivi kuti munhu kuti chikokiana haisi njera here. kuti zvakaitwa zviri correct here zvokupira chikokiana nokuti zviri right here hazvisi right ngei zvisiri right pendinoti hazvisi ndepekuti ava vachitora njera iyoyo vakaikoshesa kuendesa pachikuva isina ari kuziva kuti ndeyei ndo zvatoti kwenyu munopira nechikokiana here ete asi njera ide inini ndinoitwa mafuka azatorwa ani mafuka uri chinya apa baba wakauya kumba kwangu mashure mekunge maya vavachinzwa ine bhemba kumba vachiti hanzirowe tisina zvinhu zvakatora kuneni mafuka asi kurwara kwakaita mwana wavo mayavo ndini ndakandomubatsira ndandobatsira mwana iyeye twamafuka ndandobatsira mwana iyeye baba wando pandakabva ndavati no zvawauya wachitidzosera zvinhu zvangu dzokera kuna mai avo undovati kwanzi namafuka gemenzi rangu riyariya ramakabva naro kumba kwangu muchitora mwana wenyu musina kuoneka uye musina kuita zvatakawirirana ndo riri kupai matambudziko saka zvadaro
ava baba vabva vazonditi ndadaidzwa kudai kwaishe iwe mafuta reve ndini ndiri kuneswa zhinji ndidzosere zvinhu zvangu saka handine unonzwa nyadzi yadzikwama saka igemenzi riri kunetsa gemenzi rangu rinokaritora asi ndaunzoti rakaturikwa mumuti ndatoneta kuti gemenzi rangu ngariuye hachaziti zvaraturikwawo chii chakuitika mwana wacho ndikamuona anototiza iwe wacho tikati hatichatomhoresani kubva ipapo pamusoro itangamberi ndinoda kutenda Mwari nezviri kuitika. Mwari vakanaka, Mwari vane simba. Nyaya iri kutaurwa yekuti ndakasvika kumba kwababa Munini ndichiti dzoserai zvinhu zvamafuka totaura kunyepa. Nyaya iripo yandakavataurira inini ndatenda, ndinoda kutenda samatenga. Yanga itori nyaya yanda ndichada kutozouya nayo yababa Mafuka. Baba Mafuka ndakawapiwa nhamba dzavo nedambudziko remwana iri. Ndapuwa nhamba dzavo baba Mafuka. Ndichisvika kumba kwavo ndandine murume wangu. Akati handei kumba kwenyu. Zvadaro taenda kumba kuya. Akasvika akati sumudzai metresi. Ndobva asumudza metresi ndobva atora chaakatora. Ndiye ivo nemuromo wavo. Mwana uyu mubvisei pano. Muunzei kumba kwangu. Zvadaro mwana ndamuendesa kumba kwavo. Ndokuchizi ndakarara nehope. Mwana wawaendesa kwa Mafuka uyu. Mafuka uyu ndakashaya kuti zvarevei. Zveshuwa ndokuzotevera ndichiendesera mwana girosari ikoko. Ndakasvika vaMafuka vachirapa mwana wangu nepemanginati. Ndikavabvunza vaMafuka, pemanginati inoryiwa inomwiwa here? Vakati endai kumba. Mwana wangu akabva achidya sadza. Mwana wangu akabva achidya zvese zvaaidya. Asi azopuwa pemanginati izvozvi mwana wangu ari kudya Munini light food. Haachadyi sadza. Akurarama nemaspaghetti. Potassium permanganate. Ndinofunga kuti mambo nhau iripo dzakungowanda tiri mudarere iyi. Saka iyo yaMafuka sezvaari kutaura kuti pane jira rangu iyo anoimangara yega iri yega. Yanhasi ngeyevava vaviri tochiona kuti zvii. Asika Mafuka abvuma kuti ndini ndandakaroya. Ndakaropa mwana wavo. Handina kuroya asi ndakaropa mwana wavo votora jira rangu. Jira rangu wakuriturika. Ndavasakumhari vachishandisa kuti ngadzose vachituma kwandiri. Jira rangu ndorikuitisa zvese. Andozvataura. Ndinobvuma kuti ndini ndiri kuroya. Vaunze jira rangu. pamusoro ichangamiro ndechikumbira kubvunza kuti vane matsamba here baba muprofita ebasa rachero rinejira kumbuka. Ndineraishe wangu. Ndinaraishe wangu. Unao mapepa. Ndineraishe wangu. Renyu changamiro riripo. But unotaura kuti jira rako ndoriri kuroya. Mamwe matambudziko hafanozotoma nekuti jira rangu wakaritora. Ndavakambotora mwana wavo wachisiya jira rangu. Changamiro. Zvekuti mwana chichi akabvasunduka asingadyi kumba kwangu aidya. Mawitness aripo, wakadzi wangu aripo, ndoemupinda sadza. Pamusoro ichangamiro. Nyaya yavari kutaura yejira. Inini baba Munini ava vaMafuka ava baba ava vanga vari muhovheti ava vanga vane jira ravaifamba naro muhondo. Tasvika kwaMafuka, Mafuka akati baba vako vakaromba, vane machira avainawo. Zvadaro ndichibva ndazoti inini baba mwana ari kurwara
ende jira rakambobatwa namukoma wenyu. Hatizivi kuti pamwe mukoma wenyu apane zvavakateketerera. Vapei tione pezvinodini pamwe mwana anopora. Ndokubva panga pane tsvimbo yanga ine black, yanga ine pamwe pakaita white. Plate yemukwa yanga ine chivharo chayo nekwe. Machira 2 iroro reretso nerehungwe. Vamafuka ndobva zvobva zvaya munoenda zvomangwana. Zvobva zvaneswa kurwisi kuna Kusaka. Zvazodaro manje. Chakazondishamisa ndechekuti baba kumba kwa baba zvakazowanikwa zvakumba kwa baba. Zvinhu izvozvo kwasvika godoko. Baba Munini. Baba Munini. Zvinhu izvozvo zvakazoonekwa zvakumba kwavo. Pano apa changamire. Pane jinda renyu rakasvika kumba kwa baba. Richitora zvinhu izvozvo. Zvitori nehumbo kutaura kunoku handizivi baba vane foni here. Yedende rakabatwa rine murume uyu. Machira aya ndobva atorwa, ndobva aneswawa. Tapedza izvo. Gemenzi raanotaura vamafuka igemenzi rakatorwa mucheka wakanga wandorasirwa murwisi muna Kusaka. Robva rasoneswa gemenzi. Zvadaro ivo ndo vakapa mwana gemenzi vachiti izvo mwana anofanira kuramba akapfeka gemenzi tsvuku. Zvadaro manje mwana akunyanya kurwara. Ndo pakazoitawo mumwe mutauri akati gemenzi iri rakanga mucheka wakanga watoiswa ngozi. Ila torai jira rimite sei muri tonodze. Zvadaro saizvozvo vamafuka vanozogona kudzoka vakazonditumira vanhu kuti gemenzi riyari vanhu vakasvika vachiti tatenga gemenzi. Ndikati munogoti imi matenga gemenzi sei muchitenga yesecond hand machira akachipa $50. Watadza iri kunotenga chi machira awo kuti usonese chi gemenzi. Vamafuka pamba panapa vanopaziva. Ko vadi kuuya ivo netsoka dzavo vachitora gemenzi. Vanga vakamupa gemenzi iroro heti onini neck. Zviri zvitatu zvokuti baba Munini ava vari kutaura kuti panziko ndakasvika ndichitidzosera zvinhu zvamafuka. Total never. Handina kutaura mashoko ewari. Ndakataura ndichiti nini? Vale pajambiwa pamusoro. Ndakati ndipei zvinhu zviri kurwarisa mwana uyu. Pobva pakuda ndiro nejira rimwe chete. Ndikati kana makundishandisa ndasimuka ndakwenda. Mandatosimuka nemhuri yangu tobva tabva ipapo. Mangwana vakusenseni ndo pakazouyiwa nababa. Baba wane 10 kg yehufu iya yakazara nezvinhu. Yakazara nezvinhu izvozvo. Yakazara nezvinhu izvozvo vataenda nazvo murwizi. Vatandorasa. Tarasa kudaro gemenzi iroro dzvuku iroro. Ndini ndaitoripfeka ini jira ndakatotenga. Ndaitobatsira mwana wawo ndakatopfeka jira iroro rejira rangu gemenzi rangu randakatotenga inini. Ndichitosonesa nejira rangu ndikarisonesa pambuya Chirindi. Mai Chirindi wakasona jira iroro. Wasona jira iroro. Ndaiti mukomana ngoza dzangu unyasa kutubeta anonga achiti zaro zvambowese kuti asikurara. Ndomuti rara hapo kadini wakapfeka. Chimwezve mukomana yato right. Pamwe pati tata kutopfekedzana. Yete yakusunya. Tata kutopfekedzana nditoenda ibamba pani. Bomba pangu. So wakazoita zvekuzotomuba obvatiza naye negemenzi rangu. Gemenzi racho avachandipi ndakatanga kutuma mukadzi wangu anotanga kuita zvekudini ende munopiwa zikazwa ndinafuka ngoyega iwo wakanditiza ndoendega no ukanoda tsoka dzangu andendiko vakazotuma Jumax munyoro kuchechi kwedu ndikati zvosina gemenzi iwe chendo nokuwachi gemenzi kobvaenda vanyima gemenzi iroro kusvika izvozvizvi irimo futi gemenzi rangu raikoko ndikatanga kurwara zvinozikana nevanhu vese muchechi mangu ndikatanga kutanga kubudisa makonye anga asingaiti makonye eya ndichibudisa zvimadziwa zvinasingazwisisi kuti zvinhu zvimadziwa ere zviizvi tobva ndagara iwa ndatanga kubudisa nyama yaitonga yakaora so zvichibuda zvinhu izvozvo tumakonye tonga tisingabudi bhati ndaiti ndikaendawo kuno vanhu vanobatsira vakandipa mafuta emunamato ndikasvinira kudai twabva twabuda kotamba kakangorwa nemhepo kogara makakaswatuka so katooma. Saka dambudziko iroro rangu iro rangasati ratoperawo futi. Saka ini ndakatototi nyaya dzozo watoya kunoku wari kundipumhawo futi kunawo kutoti iwe dzosera zvinhu kwamafuka ini mafuka watoregerwa nawe. Saka chiremba akauya kondiani? Chiremba akauya Changamire.
Tamira kuvuga kuti vamakati jira renyu rakabva panapa ndiani? Jira ndi baba Tsaka. Ani? Baba Tsaka. Kutsaru. Ngatimbondendese kuna chiremba tinzwe kuti zvakamira sei dare renyu handiti. Handati hangu kuchikisa pavari kutaura kuti mwana ndakaba. Totawo baba vari kureva nemababa mafuka. Aiwa mambotaura kuti hamuna kuba makatotora mega maona zvakadeo. Aiwa. Zvadaro ivo vamafuka. Ndakati nini ndauda kutsvaka imba yekuroja. Mwana wangu abve papi pano. Ivo vamafuka vane imba yavanga vachitombogara vachichengeta. Vakati aiwa mama musatambudzika. Pane imba iripo. Tikatenda naye vamafuka kana vachitaura kuti ndakatora mwana nokuba totawo nedai zvaibvira vanhu vatya Mwari vataura chokwadi pamberi paMwari. Hazvigoni kuti urevere munhu nhema. Mafuka anoshandira rupi? Anoshandira rupi? Chiremba ari kwanditi? Ngaumboende kuna chiremba tonzwa. Kana musina kugutsikana tokuendesai kuno umwe wepiri. Padendera nemuri. Wabvunzwa nachiremba kuti makarasire tsvimbo dzemusha. Vabvuma zvishwa kuti vakarasa tsvimbo dzemusha, ndizvo zvavatanga kubvunzwa vachisvika padare rechiremba. Vakati vakaudzwawo nevakavataurira kuti dzakanga dzakashata. Ndosaka vakadzirasa. Vakabvunzwa nachiremba kuti makazorasirei tsvimbo muchisiya gona racho ranga riri pamusha ipapa. Hapana kwanisa kudaira kuti vakarasirei tsvimbo vachisiya zvanga zvichitambudza pamusha pavo. Asi wazoudzwa nachiremba kuti pane wana vevasikana vari mumhuri mavo vari kuitwa nezvinhu. Vakabvumirana nazvo kuti zviri kuitika zveshuwa pamusha pavo. Vanzi padzimba dzavo pane zvinhu zvinotinhira usiku, vakabvumirana nazvo kuti zviripo zvinotinhira usiku. Vakabvunzwa kunzi pane akamborasa njerere mumhuri mavo, vakabvumirana zvedi nachiremba kuti pane muroora wavo vakamborasa njere. Vakabvunzwa nachiremba kuti wana vari munhu mavo vane marombo akanaka, asi zvinoparara nekuti pese pavanofamba vanosirira zviro zvavo panzira. Havapedzisi matare avanenge vatanga vachibvunzira kuna nachiremba. Ndo zviri kuita kuti zvinhu zvavo zvirambe zviri kusafamba mumusha mavo. Baba wazonzi nachiremba pane pavakambonobatsirwa asi havana kupedzesa kubhadhara. Saka zvinhu izvozvo ndo zviri kuramba zviri kuvateera pamusha pavo. Hanzi pamba pavo pakamboonekwa nyoka, asi hapana akaziva kuti nyoka iyoyo yakaendepi. Vakabvumirana nazvo. Vadzimai vakabvumirana nazvo kuti zveshuwa yakamboonekwa. Asi chiremba azoenderera mberi akati vana baba vese vari vaviri vane zviro zvavainazvo pamusha pavo. Vamboda kuramba havo, asi ndofunga semhuri yavo vakuzivikanwa kunzi vane zvavainazvo. Saka vabvumirana nachiremba kuti auye abvise zviro zvacho zviri kuvashungurudza pamusha pavo. Ati anoda mombe 2 nembudzi 3. Vale, para pasar.
kuita kanzi kune kutorwa kwevhu rekumakuru riri kutambudza rinozova rinozomukira rinozotambudza vana. Pakanzizve baba Munini avo vane nyora kumusana kwavo, vakabvisa hembe, nyora idzodzo dzikaonekwa. Nyora idzi dzanzi ndedzemukwarakwati, vanasikana vari kurarwa ivo vakati handizvizivi. Chiremba akati nyora idzodzo uri kushandiswa kuita mukwarakwati, dzatoonekwa nyora dziriko kumusana kwavo. Kutorwa kwevhu kumakuwa, nyora dziri kumusana zvemazuro kwazvo zvokuti izvo pane kutinhira kuri kuita kumba zveshuwa zvine nguva yekutoti everyday chinotinhira kutoshayiwa kuti chii. Saka ndingati ndiwo mashoko atadzoka nawo iwayo, kuti pane kuzotorwa kwevhu rekumakuwa kuri kuinda munhu kumakuwa achindomutsa vafi kuti vanetsane nevapenyu. Nyora dziri kushandiswa mukwarakwati handizikana kune kukokana ripo, asi ndo zvatanga. Nyora dzikavakamumurwa hembe, nyora dzikataswa dzikaonekwa. Izvo ndo zvataurwa. Saka tati munoti chii? Vachitaura chiremba anotaura kuti hongu avo vane zvavo batiwo wekwenyu kuti ane zvakewo zvichitaurwa naye zvichiverengwa. Sorry, Shaka. Ndipo ndiyekuti handiti zvabatwa zvinonetsa chiri kudiwa ngezvekuti plasike kuti zvobhiswa ndonyaya iripo kwakugara kutsvaga mari zvoita sei zvobhiswa ndokupedzanya zvirume pamusoro inini chendingakumbira ndechokuti inini ndine mwana ari kurwara, taura kunoka akatora, panoda kuti pazikanwe kuti mombe dzarebwa dzinenge dzidzapo kwenguva ipi. Ndozvandinoti muchiremba ari kuuya achigadzira kwapa kwenyu, achigadzira uhu akati arina mombe 2 handiti nembudzi 3 handiti. Ndo patoti saka zviri pachena kuti kwenyu kunongobvawo 1 kunongobva 1 dande rodi. Inini ndakatokwana ndona pako ndokusina kuti hakuna kwandisira mombe unayo handina mombe dzakaperofu. unoudika vari kurwarirwa, that's why vari kuda kuti imimi hamuna chinorwadzai, saka hachikunetsi. Munoda kuti mudii murebesi nokuti sati muri kurwadzirwa hawana mumbere. dzakapera kukwadziswa Vazaika saka muri kudii ndinodwa uchoda kutotanga watopota kuti ndodii kuti ndikwanise kusvikawo pakupambana. aiwa bari mune chigayo ka achigaya chisi kushanda sitori pane zvigaya zvakati wandei pamba pangu pachigaya pambacho pamene chigaya vanhu vatiripo havana kuwanda pangoti 1 apa 1 apa 1 tingati vandogasira papa chinotorwa kachigayo 3 4 1 vandogasira kachigayo vanhu vadi amboni. Mambo ndokureva kuti kunayo chiona kuti zvinhu zvigadzirike nekukurumidza. Pane urwere huripo, saka urwere hunoda ukasikirwa kuti mukarebesa zvakureva sezvitaurwa namambo kuti maakurebesa kuti vana vanorwara vana wenyu, vana mukomo wenyu, vana wenyu.
saka imhuri yenyu mose, saka itai watori ready izvezvi, saka zvakanaka kuti zvigadzirike. Mangwani waitoti unotoenda muzvimbo watoita mangwani chaitoita basa. Handina chinhu apa ane mari ndatouya naye ndaita zvekuti kuenda kuzvikutusa nemu handizivi vakamirira vachiita havana mari, asi tikange takazvitarisa ndofunga ndambotaura kuti kumashure kwangu kune mwana ticha, asi vari kutaura kuti mari havadi, zvinenge zvavakureva kuti kudii. ndosaka ndati inini yatuka kwaundotaura ngo inini haumaisamani vhiki iyo vhiki iyo next week musi Saturday chiremba uya nekuti pane murwere apa hatisi kuda kuti kaishaiwa pakatiumana waya kuita basa uona kuti zvinhu vanofambisa sei kana vasvikeko nekuti vari kurwadzirwa. Saka Saturday inouya chiremba uya andi imimi mari mune mari here kana mune mombe iriko? Handina mombe dzakatopera kare, tisingazivi kuti mombe dzachona nokuti tazinge tati isusu mombe chaidzo dzinoitsikati tisingazivi kuti keshi mama wirana mari vana vati zvinotaurwa zvinomari makeshi edu ma 350 pamwe 350 imimi 350 then mbudzi manzi natwani moita ma 30 yani nechikumbiro mambo ingadzikiwe here mbichana tokuta 300 sevanhu vari kunetsera 300 shuwa tine urwere mwanawo ari kurwara anoda chikafu chinodhura takatozomurendera pakutiko zvine zvipani dambudziko rokuti akasvika pamba anorwara, akava munhu anoenda futi kuti anomupa chikafu anorwara, saka ndaakutoita nowe kuimba ndinobhadhara $75 pamwedzi chikafu anoda 150 300 pamwe moita chiremba wauya chiremba anopuwa emombe 1 inombo kudare emombe 1 ondoita basa. Pane machinda kanavira 100 nonzwa mhando kuchema chemahoro chita iyo todziona kuti inodhisuduka sei kuti vanhu vakatsiva. Saka mouya nemari Friday inouya tobva chiremba uye Saturday. Okay, listen.